Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichimba kuti makava nesvondo rakanaka, uye ndichimba zvekare kuti makagona kubatana nesu pachirongwa cheyo level chatakapiwa naMufudzi Chris. Takabva nacho musi wechipiri tikapedza musi wechishanu, Mufudzi Chris vachitidzidzisa zvinhu zvakawanda zvandinoimba kuti makagona kubata. Vakatidzidzisa zvinhu zvakakosha zvatinofanira kuziva. Dzimwe dzidziso dzacho takatokutumirai, uye tiri kutarisira kukutumirai dzimwe dzokupedzisira dzacho muve nadzo dzese. Uye tinotarisira zvekare kuti patinokutumirai saizvozvi hamungodzitarisi asi munodziteerera, munodziwanira nguva. Dzimwe dzacho dzinenge dzakareba, asi ndo basa racho, ndo basa rechiKristu. Unofanira kuzvirovedzera kuteerera shoko raMwari. Usangowana nguva, usangowanira zvimwe zvinhu zvose nguva, asi uchishayiwa nguva yokuteerera shoko raMwari. Unofanira kuzvipa nguva yokuteerera shoko raMwari. Uye Mufudzi Kristu akatotitaurira pavakapedza pazuva rokupedzisira, vachitirovedzera vachiti mumazuva mashoma ari kutevera zviwanire nguva yokudzidza shoko raMwari, zviwanire nguva yokunamata. Vakatotitaurira izvozvo. Saka kwanzi tinofanira kuita saizvozvo. Inoda kurangaridzai zvekare kuti vakatitaurira kuti chishanu chokupedzisira chomwedzi wachikumi watava kunopinda uyu, tichipinda mugovera wacho, tichange tine zuva guru rekunamata. Vakasimbisa kuti tinofanira kuronga kuva pamunamato iwoyo, hatifaniri kupotswa nomunamato iwoyo. Saka uyu unenge uri musi wachishanu, musi wa24 chikumi, tichipinda mugovera 25 chikumi, tichange tine zuva guru rekunamata. Ndo rechipiri ratichange tinaro mugore rino. Saka vakatosimbisa zvikuru, vakati batai mazuva iwayo, muatsaure, muronge kuti muchange muri pamunamato iwoyo. Saka sezvandataura, patinokutumirai zvidzidzo izvi, zviwanirei nguva, muzviteerera, mubatisisa mashoko acho, mudzidza zviri kudzidziswa zvacho. Zvimwe zvacho mungasazvinzwisisa mukangoteerera kamwe chete, asi unoteerera kakati one day, unoteerera woteerera kusvikawo kunzwisisa chaizvo chaizvo zviri kutaurwa. Nokufamba kwenguva tichange tichipotawo tikawana nguva tombobata zvimwe zvacho kuti zvijeke, nokuti zvakawanda zviri kudzidziswa zvacho, zvakawanda chose. Mufudzi Kristu ane zvakawanda zvavari kufanira kutidzidzisa. Unotozviona pavanenge vachidzidzisa kuti zvimwe zvacho nguva yacho inotoita shoma. Tinotenda Mwari chose nokuda kwemidziyo yataanayo yepamhepo iyi, inoita kuti tiwane nguva yokudzidza zvimwe zvinhu zvakawanda. Asi tichiri mumwedzi wekurumbidza Mwari, tichiri kumwedzi wokurumbidza Mwari, ngaitiverenge zvekare detembo redu rimapisarema 149. Kwanzi rumbidzai Jehovha, imbirai Jehovha rwiyo rutsva, rumbidzo yake paungano yavatsvene. Israeri ngaafarire muiti wavo, vanhu veZioni ngavafarire mambo wavo. Ngavarumbidze zita rake vachitamba, uye vamuridzire nziyo namatambureni nembira. Nokuti Jehovha anofarira vanhu vake, vanozvininipisa anovashongedza korona noruponeso. Vatsvene ngavafare nokukudzwa kwake, uye vaimbe nomufaro vari panhoo dzavo. Kurumbidzwa kwaMwari ngakuve pamiromo yavo, nomunondo unocheka kwose
mumaoko avo kuti vatsive pamusoro pendudzi uye varange marudzi evanhu, vasunge madzimambo avo nengetani namakurukota avo nezvisungo zvamatare, kuti vaite zvavakatongwa nazvo zvakanyorwa pamusoro pavo, ndiko kukudzwa kwavatsvene vose. Rumbidzai Jehovha. Aleluya. Tozokorera zvekare kuti mwedzi wokurumbidza, asi musvondo rapera takasimbisa nyaya yatinotaurirwa mudetembo iri zvichinzi imbirai Jehovha rwiyo rutsva. Takatarira panyaya yokuimbira Jehovha rwiyo rutsva, tikasimbisa izvozvo. Ndinovimba kuti takazvinzwisisa. Kana makapotswa nemunamato wesvondo rapera, dzokerai munouteerera. Asi ndima yechipiri kwanzi Israeri ngavafarire muiti wavo, vanhu veZioni ngavafarire mambo wavo. Aleluya. Rimwe bhaibheri rinonyora richiti Israeri ngavafarire kwazvo musiki wake, vana veZioni ngavave nomufaro namambo wavo. Aleluya. Ndoda kusimbisa mashoko anotaurwa nendima iyoyi, yokuti unofanira kufarira musiki wako, unofanira kufarira Jesu Kristu, unofanira kufarira Mwari. Kurumbidza hakungobudi kana kuchingoitwa setsika. Kurumbidza kunobuda kana zvichibuda mauri. Munhu wausingafarira haugoni kumurumbidza. Asi regai timbosimbisa iyo nyaya yekuti unofanira kunakirwa nechikristu chako. Haleluya. Ndo chimwe chinhu chandinoona chinopotswa navamwe. Hongu vaKristu, asi dzimwe nguva unowana kuti chikristu hachisi icho chinovanakidza. Sei ndichidaro? Ndosaka dzimwe nguva vanhu vachishaya nguva kana yokunamata kana yokuverenga shoko raMwari. Ndosaka dzimwe nguva vanhu vachiona kuti haatofariri kutamba navamwe vaKristu. Nemhakei chikristu hachisi kumunakidza. Mukristu zvetsika, mukristu zvokungotiwo asangozonzi hasi mukristu, asi chikristu chacho hachimunakidzi zvachose. Haufaniri kuva mukristu wakadaro. Nakidzwa nechikristu chako. Ngandimbotora munhu anofarira bhora. Haasundwi kuenda kunoona nhabvu, haaiti zvokumanikidzwa. Akasangana nenyaya dzenhau, akatenga kana bepanhau, anotanga kutoenda kuseri kwaro kunoverenga nezvenhabvu. Anotoita zvekutsvaka nhabvu. Pane pachiitwa makwikwi enhabvu paya, anogona kuti akati akasvinura achiona mitambo yenhabvu. Haana mutambo waanoda kuti adarikwe nawo. Nyangwe akadarikwa nawo kuda nekuda kuti wanga afamba kana kuti wanga aita sei kana kuti wanga amanikidzika neimwe nzira, haanonoki kutsvaka shamwari dzake dzaanoziva kuti dzakaona mutambo uyu, achivhunza zvamira sei, zvakaita sei. Vamwe unotovaona ndiona mazuva ano vakawanda vanotopfeka hanzu dzine mifananidzo nemavara ezvikwata zvavanofarira zvenhabvu. Unenge akapfeka zvitsvuku, mwakapfeka zvakasvibira, mwakapfeka zveblue, mwakapfeka vanoda kuita saizvozvo. Mumwe unotovaona achitotengera kana mwana wake, unototengera mwana wake hanzu dzeruvara rwechikwata chake. Mumota make unowana akaisa ichocho. Unowana akanamira pamotikari yake zita rechikwata chake chaanofarira. Chii chiri kuitika? Anofarira nhabvu. Iye pachake haatambi. Anogona kutotenga bhora rongogadzika mumba make kungoisa paanoriona. Iye haari kave, haatambi. Chii chiri kuitika? Anofarira nhabvu. Saka haadi kusiyiwa panoitwa zvenhabvu. Vamwe vanotofamba nzendo dzakareba vachienda kunoona zvikwata zvavo zvenhabvu.
Saka iwe ndo zvaunofanira kuitawo kana uchiti uri muKristu. Zvinofanira kuonekwa muzvinhu zvaunoita. Unomboonekwawo here wakabata zvinhu zvokuchechi. Vamwe havatodi kana kufamba akabata rapsodi. Une nhumbi dzokuchechi dzaunadzo here? Haleluya. Ingasava uniform kana kuti chii, asi dzinongotaridza kuti unofarira Jesu. Une chii chiri mumba mako chinotaridza kuti uri muKristu. Vamwe havatorina. Une bhaibheri here kana kuti wakamirira kuti uzopiwa ramahara. Izvozvo ndozviona pana vamwe ane mari yokutenga zvimwe zvinhu zvese, asi bhaibheri haana mari yokutenga. Akamirira kuti azopiwa remahara. Haadi kutenga zvimwe zvese, unotenga ega. Nhumbi dzake dzokupfeka anotenga ega, haamiriri kupiwa. Shangu dzake anotenga ega, haamiriri kupiwa. Zvokudya anotenga ega, haamiriri kupiwa. Nezvimwe zvisina basa anotenga ega, haamiriri kupiwa. Bhaibheri wakamirira kupiwa. Riri kuita mari $5, $10. Nhare unoita nhasi une imwe, mangwana une imwe, achitenga ega, haamiriri kupiwa. Achitoda kuonekwa somunhu anokwanisa kuzvitengera zvinhu zvake, asi bhaibheri unoda kumirira kupiwa. Farira Chikristu chako. Haleluya. Farira Chikristu chako. Ngazvionekwe kuti uri muKristu. Farira Chikristu chako. Taura, wonekwa uchitaura shoko raMwari, uchitaura zvawadzidza rapsodi. Patinotuma zvidzidzo minamato nezvidzidzo zverapsodi, manyirira kunozviverenga. Ngachive chinhu chokutanga chaunoita mangwanani ega ega. Zvipe nguva yokunamata. Farira Mwari. Varumbidze. Haleluya. Haungovarumbidzi zvezvitsika, asi nemhaka yekuti unovafarira, ndo Mwari vako. Zvijaidze kurarama upenyu hwakadai, ndokuti chiKristu chive chikushandire zvakanaka. Farira kuenda kuchechi, ukanzwa kuti kuno mumwe munamato wokuchechi, usati isu takabva muno mumwe here. Imbovatawo wakasvinura uchiita zvokuchechi. Ndirini kwawakambovatawo wakasvinura uchiita zvokuchechi? Sakurirwa nevanovata vakasvinura vachiona nhabvu. Iwe wakambovatawo wakasvinura uchiita zvokuchechi here? Uchinamata here? Munamato wokuchechi pawakareba kudarika nguva yaunosipera, pawakareba uchidaro, wakagona here kuumirira kusvika wapera? Kana kuti wakabva watogumbuka ukatoti ndakutousiya ndakutoenda? Farira zvinhu zvokuchechi. Farira Chikristu chako. Ndokuti nyangwe rumbidzo dzako dzaunopa kuna Mwari dzibude, dzisanetsa kubuda. Ugone kurumbidza Mwari mumweya nomuchokwadi. Kwanzi Mwari vanotsvaka vanovanamata mumweya nomuchokwadi. Haleluya. Ndokuti ugone kuvarumbidza nokuvanamata zvichibuda mumweya mako, zvichibuda mwoyo mako, uchirevesa. Haleluya. Ngaiti nyengetere tosangana zvekare musvondo rinouya sezvandakutaurirai, zvandakuvimbisai. Ticharamba tichikutumirai dzimwe dzidziso dzakabuda paYour Love Word Specials. Saka murambe munesu tichikutumirai zvidzidzo izvozvo. Mwari toda kutendai nezita raJesu Kristu. Topa mbiri nekudzo kwamuri. Topa mbiri kwamuri nokuti muri Mwari vakanaka, muri Mwari vatsvene. Tinokunamatai nokukudzai. Kunyengetera mumwe mumwe wandanamata naye pazuva ranhasi, ndichitaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake muzita ramambo Jesu Kristu. Ndinokutendai nezita raJesu Kristu. Ndinotaura kuti anobudirira shoko raMwari rinoramba richiwanda mukati meupenyu hwake. Nemhaka yaizvozvo zvirwere zvinotama kubva muviri make nezita raJesu Kristu. Matambudziko anotama kubva maari nezita raJesu Kristu. Ndinokutendai nokurumbidzai muzita ramambo Jesu Kristu. Amen. Mandale bosa karabashika. Redere bozo karabashika. Randiki bozo tatarabashika. Ria kabasa tareke boshika. Ikabasa kabashika randarabasuta. Hakuna mumwe semi. Makatendeka.
Shamisa, Ishem no Shamisa, Shamisa, Ishem, Shamisa, Shamisa, Ishem no Shamisa, Shamisa, Ishem. Makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa, taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu, kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205#, mosarudza daily devotional, subscribe, shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org, nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari painternet, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp,
tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira sms pa0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.